Good day kwese kwamuri. In today's lesson, tiri kuenderera mberi nesexual reproduction. We are going to look at hygiene practices at the puberty stage. So let us have a quick revision of what we learned before. Takataura kuti puberty, this is the period when children are transitioning into adults. Saka kana tichitaura pamusoro pepuberty, tiri kutaura nguva. This is the time kana kuti period where children transition into adults. Kuti transition zvinongoreva kuti change into adults. Saka patinenge tichiaruka tichikura makore achiwanda, tinosvika panguva yekuti taakuchiva mayoung adults. Nguva iyoyo ndo inonzi puberty. So during puberty tinodevelopa avanoti masecondary sexual characteristics. So tinoreveka tichiti secondary sexual characteristics. Tinenge tichireva kuti kana vari vasikana, ngatitarise musikana uyu. Chekutanga, their skin becomes oily. Chechipiri, tinoona vachiwedzera their height. Tinoona vachidevelopa breasts and also hips. Tinoona zvakare pubic hair inenge iri pagenital area pamwe chete nemuhapwa, in the armpits nezvakawanda. Vakomana zvakare tinoona the broadening of shoulders, the deepening of the voice richivaka bass. Tinoona kuti the face, skin on the face becomes oily. Tinoona zvakare the development of pubic hair in their armpits, on their genital area, etc. Saka these are secondary sexual characteristics inoratidza kuti tiri kukura. But it is also necessary kuva nemahygiene practices at this puberty stage. So in this lesson we are looking at hygiene practices at the puberty stage. Ndo zvatoda kutarisa as our topic. So let us read along our course reader. As we grow and develop, it is essential to understand the importance of personal hygiene. So personal hygiene is very important as we grow and as we develop. Personal hygiene refers to the practices that help us keep our bodies clean and healthy. Saka personal hygiene, what is personal hygiene? Kana tichitaura personal hygiene, tiri kutaura the practices that help us keep our bodies clean and healthy. So personal hygiene are the practices that help us keep our bodies, or that help keep our bodies clean and healthy. So patatoti clean, munofanira kunge matova an idea kuti personal hygiene iri kutaura kukwesha mazino, iri kutaura kugeza muviri, iri kutaura kugeza maoko nezvakasiyana siyana. Then kuva healthy, kuva neutano, unofanira kudya chikafu chakanaka, a balanced diet. We should eat fruits, we should drink water, we should eat healthy foods, kwete kungoramba tichidya majunky foods kana kuti mafast foods akaita sechicken, akaita sepizza. Hazvifaniri kudyiwa mazuva ese nepamusana pekuti hazvisi zvikafu zvine utano. So personal hygiene, practices that help keep our bodies clean and healthy. During puberty, the body undergoes
various changes. Saka machanges aya ndo anonzi secondary sexual characteristics, and maintaining good health becomes even more important to manage the physical changes. So maintaining good health, upaona inobatsirei kuita maintain good health. So maintaining good health helps us to manage the physical changes. So maphysical changes atinoita, kureba kwatinoita, kuva nepubic hair, kureva muhapwa pamwe chete anonzi magenital parts. So kana chiti genitals, kuti mungoziva kuti munogona kushamisika kuti ndiri kuti kudini. So magenitals ndo private parts, ndo rimwe remawords atinoshandisa kuidentifya maprivate. Saka anonzi magenitals kana kuti genitalia, but ngatishandisei kuti genitals. So kana muchitaura pamusoro pemaprivate parts evakomana evasikana, you just call them male genitals, female genitals. So it's very important to manage the physical changes, kuti tive neutano, tisafamba tichinhuhwira vanhu. It's very important to understand that we have a responsibility to the society, kuti tisanhuhwira vanhu, tisanhuhwa mukanwa, tisanhuhwa hapwa, tisanhuhwa muviri. That is our responsibility kune vamwe vedu vatinofambidzana navo. Here are some key hygiene practices for those going through puberty. Saka tichatarisa key hygiene practices. Handika. These key hygiene practices ngatingoti for teenagers, because toziva kuti mateenager, tinenge tiri mateenager patinenge tichita undergo puberty. Tikatarisa A yatapiwa panapa, kwanzi showering or bathing daily. Very important. Showering or bathing daily. Kugeza ndekwemazuva ese. Hakuna zuva rakasikwa naMwari ratinojamba kugeza. Kana vatori vasikana vanotodzidziswa kuti vanofanirwa kugeza kaviri katatu pazuva. Kugeza makuseni, kugeza masikati nekugeza manheru risati rarara. Izvozvo hazviri kuti vakomana vanorambidzwawo kudaro. Vakomana vanotofanirwawo zvakare kana vachitenderwa nevabereki kugeza makuseni, masikati, manheru. Asi kunyange tikatadza kugeza katatu kana kaviri pazuva, we have to make sure we bath at least once a day. But when we bath, we have to use soap, shampoo and body wash to maintain cleanliness. Saka panapa chakanyanya kukosha isipo, tifanira kugeza nesipo, we use a soap. Shampoo inoshandiswa kugeza vanenge vaine vhudzi hombe. But kazhinji kacho kana tiri vana, kuchikoro kwatinoenda, vhudzi redu rinenge riri short, tinenge takarigerwa. Kana kuri kuti tinoenda kuchikoro kunotenderwa vhudzi kana kurukwa, ndopanozoshanda shampoo, which is hair health, then body wash to maintain cleanliness. Saka showering or bathing daily, hapana zuva rinojambirwa. Then B, as a key hygiene practice for teenagers or for those at the puberty stage, we have what is called hand hygiene. Vanhu vazhinji tinorivara hand hygiene. Saka hand hygiene, tikutaura about washing our hands regularly. Saka washing our hands kana kuti washing of hands regularly. The public pazhinji patinotarisirwa kuta wash our hands, kugeza maoko, especially after using the toilet. Saka this is very important, especially after using the toilet. Kana tashandisa toilet hama, tinofanirwa kugeza maoko.
Kana tisati tadya, before eating, tinofanirwa zvakare kugeza maoko kuitira kuti tsvina iri pamaoko edu isapinda muchikafu yozotikonzeresa kuti tirware. After eating, tinogeza zvakare maoko nokuti kana tikasiya tsvina iri pamaoko tinogona kuzonanzva maoko yawo tsvina iyaya ikatikanganisa, nokuti kana chikafu tatochidya kana chaa pamaoko edu chinenge chakutonzi itsvina, nekuti panenge pakumhara nhunzi, panenge pakufuridza mhepo yakatakura dust, ndo zvinoita kuti zvidaro. So before eating, after eating and after blowing the nose. Saka kana tikaita blow the nose, blowing the nose tikutaura chi? Tikutaura ngatiti kuhotsira kana kuti kufuridza, tinenge tine flu maybe, toita madziwa, mucus mumhino. Saka patinofuridza paya kana togona kufuridza nehandkerchief, togona kufuridza toilet paper, tissue, but zvinokurudzirwa kuti tive nekahandkerchief tofuridza. We should wash our hands after that. We should also wash our hands after coughing. Tikashandisa maoko edu kukosora, tisati tamhoresa vamwe vanhu, tinofanirwa kunge tamageza kuitira kuti tisapa vamwe flu nezvimwe zvirwere. Or also sneezing. Saka these are times we should wash our hands. But zviri kutaurwa panapa, apa tapiwa as a summary. Tikaita anything, ngatiti tanga chitamba nemavhu, mapaona, kana kuti tachitamba bhora, maoko edu angachibata pasi, angachidini. Before we do anything, we should wash them. So kana muviri tinomugeza at least once pazuva, vamwe ndo vanokwanisa kugeza kaviri katatu, asi tese tinofanirwa kukwanisa kugeza kamwe chete at least once. But maoko edu anofanirwa kugara akachena at all times. Saka muviri tikageza makuseni, togona kuswera zuva rese tichitamba, tichiumburuka, vakomana vachidzingirirana, vasikana vakagara mumavhu vachitamba nhodo, pada, tichinakirwa neupenyu hwedu. Todzokera kumba, tonogeza tisati tarara, nokuti tinenge taane shena, tasviba, tadini. Saka totageza kaviri pazuva. Asi maoko, pese patinongoona kuti ane tsvina, patinokwanisa kumageza, we should wash our hands. And as you can see, tina sisi vedu panapa, vari on this picture, a girl washing her hands after using the toilet. Saka after you use the toilet, you wash your hands. You wash your hands with soap. So you have to wash your hands with soap. And musi dzimwe nguvawo tinenge tisinawo sipo, kana kuti panenge pasina sipo padhuze, tongogeza hedu nemvura. But tofanira kuziva kuti it should be soap and running water. Tinonyanya kukurudzirwa kugeza maoko edu with running water. Zvekuti takuda kudya, sisi vouya nedhishi chete, handi vakaisa mvura mukati, totanga tese togezera maoko edu mudhishi iroro. Hazvikurudzirwe neveutano. Chinokurudzirwa ndechekuti vauye nedhishi vobva vauya nekapu, votanga kuchingidza tichigeza, nokuti mvura yatofanirwa kugeza nayo sezvamuri kuona pana sisi apa, imvura iri kubuda mutepu, running water, mvura iri kuyerera, kuitira kuti tsvina isaungana. Kuri kuti tachigezera mudhishi chete, tsvina igona kuungana robva rasviba. Maona zviri kurebwa. Tinotenda.